Panapa ndandikakubatirai resolutions abuda achitaurwa nemukomana Mbomshogeza. Yes, his speech and address was a bit quite long, but panapa ndakuuya ndakakubatirai my main points akabudzwa achitaurwa nemukomana Mbomshogeza akapfeka aiwa the military gear, flag iri upside down. Zvinozoratidza kuti this guy is very very serious. Kana wanga wakarasikirwa nemamwe mapoints andava ndichivigirai panapa, whereby subscribe or like on the bell icon. Tipinda panapa mobudanyogwa nevakomana advocates for human rights and democracy vachiti Comrade Geza speaks. Masters vonyora vachiti system to remove Mnangagwa is still intact. Mnangagwa is fired with immediate effect from ZANU-PF. Chinamasa is expelled for breaching ZANU-PF constitution to suit the narrative of a certain faction belonging to Mnangagwa. Wikino Chivayo, Scott Sakupwanya, etc. face imminent arrest for corruption and looting. 31 March, the mother of all protest to remove Mnangagwa in Skananda. Mnangagwa had a hand through Mary Mubaiwa in poison General Chwenga. Generals and all comrades agreed to install Mnangagwa as a president, but he betrayed them and killed many generals using oil modern movie and foreign agents. Mnangagwa is the godfather of corruption and suffering of Zimbabweans. Priscilla Chigumba read the elections in favor of Mnangagwa. Mnangagwa lost to Chamisa. Ndoma resolutions abuda kabatwa panapa nevakomana aiwa the advocates for human rights and democracy vachiti aiwa ndoma main points abuda aiwa with the full address ari kunzi ndoma key actions panapa vanhu avamirira kuona achiexecutiwa nemukomana Geza parikuya achifinaliza aiwa the final push and his signal. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Are you agreeing nemashoko aGeza kana unoti aiwa Geza zvaari kutaura izvi aiwa manyepo oga oga, Geza zvaari kuita izvi aiwa hazviko. Panapa tiri kuona kuti everyone vari ngori pana Geza panapa vari kuuya panguva inoi vari kumufollowa paX handle yakati ndo official handle yachashandisa for communication. People now they are already subscribed to it vachida kuwana change munyika yeZimbabwe. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda mucomment section medu dza mafunguro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.